Madu ka chere mabuja tauya ano tanyasi zwaro gumi mwedzi uno wachiwa bvum. Tiri kutanda ano nyaya doka iri kuhwadza vanhu wese muZimbabwe. Ipapa wamunangarwa ano hurumende yavo wagoburika pokare wachireketa kuti kwai gwaro richagonyepa inozoro riya kuti riri kurambidza kuburitsiwa kwezvinhu zviri kuitika mune zviri kutengiwa nezviri kuitiwa kune zveutano. Kwai ipapa gwaro riimanyepo kwai renge ribe mvumo yekuburitsiwa asi iro rakaburitsiwa. Unobva waita kuona kuti waona kuti apa tanyangiwa apa kuburika iko raita kuenda kuwanhu kwakwaita kuti zvinhu zvese zviite manyongori chaiwo. Ipapa chanja chopfene chaunga waronga aiwa chatadza kubudirira. Tiri kuramba tichinotenda iye akaita kuti wanhu wese warione gwarori musvinu dai atoramba achiita kudando akandoona zvimwe pokare. Ipapawo pokare Nyasi Niki mangwana aburika ari kuratidza kuti aribe kana nzeru aribe chaari kuziva kana kuti aribe simba rokuziva zviri kuitika zvese kwese kwese muhurumendemu iye ari yemurekete wehurumende. Ipapa pokare agoburika ambotanda ari kuti gwaroriya rakatoitiwa zvakanaka nokuti zvinoita kuti zvinhu zvitekere zvezvinhu. Pokare pazoburika kuti kwai manyepo kwaburika pokare kuti takatetekera zvakareketiwa nevanhu saka tatazvibisa. Unobva waona kuti aidi rekai henyu muone zvinoitika gore rino pakaita kunyangariwa. Vamwe wagoreke wagoringa zvinoitika muhurumende wagototi penhondo kumakwikwi ari kuitika pakati pavo vatungamiri wenyikawo wari vairi kuti ari kuda kuratidza masimba yache. Heno mabiyangu rekai tirambe takaringa kuona kwazvinenge zvichienda. Kumatarodzi mhosva Jacob Ngarivhume kwai aendesa nyaya achireketa yekuti aiwa ari kuda kuti zvakagonza ano mhosva zviya zvisiwe pasaiti. Rekai tione kuti wachazviita chere kana kuti pari bemu. Pokare Jason Muvevi uya akamboita mupurisa akazoburika kupfuura vanhu nokudidi iye uya kwai agonza achaendesewa kovhenekewa pfungwa kuti kwai nzerodzo dziri kutora zvisinu chere kana kuti paribe. Rekai tione kuti zvichapera sei, nyaya yacho ichagoburika zvisvinu ipapo. Kwai vanhu vari kuramba vachindobvunza kuti sei vamunangarwa varibe kuisa munhu anoita ndiye muchuchisi mukuru munyika. Zvinofanira kunge zvichiitiwa sokureketa kubumbiro romutemo. Paribe chikonzero chavari kugopa kana kuti kudini? Wari kundoramba wari kundoti pamunhondo pamusasa ipapa apa kana kutoti uzive kuti chii chaizvo zvakutoita kunge waita kunhadzira korona yomupangara unobva wazvisaya. Rekai tione kuti zvinenge zvichimbotekaira sei ipapo. Tinenge tichindokunyepa ipo zvinenge zviri kuitika asi ndokushora mutemo kwauri kuita kuu. Nyaya yevakoti vomunyika medu inoita kuhwadza musenzero wavo pokare nomari dzavari kutambirisiwadzo. Paribe chizvinhu kutambirisiwa kwavari kuita matere chaiwo vanenge vari kupuwa hwii kupuwawo zvine upenyu zviri nani. Ipapa apa ndipo munozoona kutoti vazhinji vavo vanotoburika kundoboya mukana wokuburika akutoburika kuenda hwii kumbomirapa kana kumbodii anobva atoita kuenda chaiko chaiko zvakaita kuoma. Rekai tione kuti zvinombopera sei. Wari kundoramba vachindoburika vachichemera kuti vapowo mari inotenga zviri nani so vamwe kwekwese kwese. Wamunangarwa Nyasi kwai wasangana newari kuti wana chipangamazano woZANUPF. Imi kwai wanomwe pavanhu makumi maviri newana ndo wauya. Rekai tione kuti zvinenge zvimbopera sei ipapa kana kuti vanenge vachiita chii. Zviripo kunyatsoburika pandonzi vanenge vari kuringa zvinoitika mubato mavomo nokupa dare guru robato ravo ropotitibhiro kwai inenge ichipuwa mazano naiwo vanhuwa. Rekai tione kuti vanhu vakaita sei mazita yavo ari pekuburitsiwa kuti mbanani kana kuti wakambomira sei. Tichagoramba tichiringa kuti vanenge vachiita sei tichigokunyepai. Vakuru vehurumende mukuedza kuburitsa kuti kuenda kwavo kuBritain kwakaita zvisvinu kunyika wagoreketaiwo kuti kwai nyika dzinoita makumi maviri noibodzi dzomuafrica dziri kuda kuti Zimbabwe ibenhutsiwe kunyika dzoCommonwealth. Rekai tione kuti zvinenge zvichimboburika sei. Haiyo nyika yedu mahwani chaiwo vari kuita kuchemera kupinda muboka iroro nyika dzaimbonge dziri pasipo utonge hweBritain. Rekai tione kuti zvine chazvichachinja chere izvo zvinhu. Kune vabereki vairi waendesa baziro waendesa baziro Zimsek kuda Rhodes Mhosva
wachiri pamhosva iro yokuti iri kuita zvokusarura vanhu zvisirizvo zvatinofanira kunge tichiita. Ipapa nonyaya yekuti Zimiseki yagoreketa yekuti wapwere wari muzvikoro zvehurumende kana zvikoro zvokanzuru kana zvikoro zvomacheche ndo wegani wachagopuwa imwe mari ichibhadhawa pabvunzo dzavo nehurumende. Ipapa vabereki vagotoreketa kutoti aiwa zvisvinuba izvozvo, mwana wese anofanira undonzi kana ari munhu wese ari kupuwa mariyo undonzi munhu wese ari kupuwa mariyo. Rekai tione kuti zvichaita sei kuhurumendeko kana kudareko tikaiti kuringa. Kambani yoZim Gold inobika mapfuta aZim Gold kwai yagoreketa yekuti iri kutsvaka mamiriyoni mashanu chaiwo mari yekuAmerica ainokona kuzobenhutsa mumwedzi mitanhatu. Yabereka chikamu gumi noribodzi kubva muzana. Rekai tione kuti vanozvikona chere ipapa. Tinoramba takandoringa kuti vanenge vachiita sei. Mari yonyika iri kuita kugwa izvezvi kana taimboreketa kuti yakagarira nhanzva rwendo huno. Aiwa yanyatsoigarira paripi kana chisvinu paripi anopona, nokutoti ipapa apa munhu wese ari kutengesa zvinhu nomari yomunyika ari kundoita kukaramatana nayo chaiko kukwidza kwacho. Heno mabi angu, rekai tione kuti zvichapera mushechere izvozvi. Tinoramba takandoringa hedu. Kanzuro yeguta reHarare kureketa kuno kwaiyagomisa kusenza kwezvikwata zvonhabvu zvoHarare City. Toramba tichizvitenda izvi nokuti vari kureketa kuti pano kumwe kutekaidziwa kwemari kusiko. Saka ipapa vatotsvaka vana muferefeti kuti vagoferefete kutekaidziwa kwemari ikoko kuti kwakaitiwa sei. Ticharamba takaringa kuti zvinenge zvichikoneka chere pokare kuti zvinenge zvichibudika sei. Mutambo wenhabvu yatambiwa nyasi. Kwatamba chikwata choBlack Rhinos Chipembere chikaita 0. Ngezi Platinum ikaitawo 0. Watambira munhandare yoNational Sports. Rekaitiringe kuti vanenge vachiita sei paruchatambiwa musi wechishanu. Ipapa nyasi tiri kufara kunyepa yekuti wokwedu Masha Munetsi atopuwa remekedzo nowakuru weFIFA chaiwo. Zvokutoti ipapa kwai kwatotumiwa nhume mbiri kuenda komupa bhora pokare noimwe skipa yokuti agozikana kuti aita tuzvinhu. Nonyaya yache yokureketa yokunyorerana pasi kuti paachamhanya kiromita ribodzi ribodzi anenge achindoita kupuwa zana romari yokuEurope kuendesa kuZimbabwe kuno. Aiwa toramba tichizvitenda izvi. Dai zvatoenderera mberi kana wakomana dai tiri kutomushwira kuti areke ogokuwara pokare kutoti noyo wanopfeka masikavhawo areke ogomupa munyama yawo. Rekai tione zvinoitika ipapo. Charamba takandoringa. Katiringe dziri kuitika pasi rese. Kwaizvezvi masoko ari kuburika njokuti kuSouth Africa vanhu vasiri muSouth Africa varikuda kuenda korapiwa kunyanya vakazvitakura vana amai. Vamwe wavo vari kubenhutsiwa kubva kuzvipatarako kuti vareke kuenda kuita zvokubatsiwa. Vakomana mukaona zvadari heno mabi angu, chituko chiri kuuya munyikamo chinenge chiri chizvinhu. Ipapa nyasi mapurisa wekuDurban agoburika iwo ari kureketa kuti wabata rimwe kondena ranga rino zvinhu mbasha dzinodhura dzomanyepo dzega dzega rinoda kusvika mari inoita mamiriyoni mazana mana chaiwo omari yomuSouth Africa. Rekai tione kuti zvinenge zvichimbotekaira sei. Waribe kureketa kuti njani kana kuti iri kubvepi wandoti munyika iri kubva kuAsia. Pakaita kunyangariwa. Rekai tione ipapo kuti inopera sei. Zvahwadza paburika masoko kuti wakuru wenyika dzosadhaki wagotofunga kuenda Britain hwii kuita akatombokanyaikawo kuno. Nokutoti ipapa zviri kutohwadza kutoti kunyaya yowapandukiwa ari kumuzambiki pokare nonyaya yokuDRC zvimwe zvozvinhu zviri kunetsa munyika dzo dzasi kuAfrica. Asi wese wakadzisiya idzodzo kuti waite kukaramatana kuenda kuona iye Charles ari kugadziwa umambo. Pakaita kuoma chaiko. Rekai tione kuti zvichapera sei. Tinoramba tichindokunyepai. Chimwe chashamisa pakuendea kuvanhu kuBritain paizvezvi mutungamiriri wenyika yoNigeria agototi ndakuita rimwe sondo ndirino kuBritain nokutoti chiremba wangu wemazino ari kuda kundivheneka nokundiita sei kundirapa mazino.
kwai kunigeria kuribe kana chiremba mubodza anokona kundirapa mazino yebwari aiwa dai achizorora ache nokutoti madiro anoita Britain iyi kuenda korapiwa aiwa masvinu rekai tione kuti ndo madiro chere achaita nyika yache kwano hondo imweyo chigwagwagwa apo kare kunyikayo Pakistan kubva kusungiwa kwaita Imran Khan paribe chizvino heno kuti izvo zviri kumboitika sei izvozvi masoja akutovisana apo kare novanhu vanotsigirana naiye Imran Khan zvizvino baizvi rekai tione kuti zvinombopera sei imwe nyaya kwai kuamerica izvezvi kuno mhuri mbiri dzaendesa hurumende ikweyo dzaendesa chikoro ikweyo kudare dzimhosva nokuti kwai chikoro chii chiri kuda kuita kukurudzira vapwere kuti vaende koita mutambo vaende kotamba nochingochani kuti vapinde wanzi wabiyawo pakaita kunyangariwa apa mukaona makuita kupesvedzera nokukurudzira kuti endai koita mupinde muchikwata chongochani mupinde muchikwata chongochani zvazvo zvino baizvi dai vanhu vaziva kuti aiwa munhu anofanira kuzviitira sarudzo yache egani Donald Trump kwai agonza agobhadhare mamiriyoni mashanu chaiwo nokuti agobhinya munhukadzi ainzi Jean Carroll paribe chizvino wakomana heno kuti Trump uyo achasara ano mari chere nokuti mhosva dzache dziri kuramba dzindoingidzira rekai tigoringa zvinenge zvichiitika apa zvinenge zvichiitika po ndini wenyu Mhandiwe wonhau.